Simungaiza ku. Kaenda kupika na isho wangu. Kupika na isho wangu. Kutuwezesha njataura pana. Zesa njataura pana. Choka disina manyevu. Choka disina manyevu. Wanikombole. Wanikombole. Kaenda kale pasi. Simungaiza. Kaenda kupika na isho wangu. Ndopika na isho wangu. Kutuwezesha njataura pana. Kutuwezesha njataura pana. Choka disina manyevu. Choka disina manyevu. Wanikombole. Wanikombole. Professor Changamire tikudare nyumba namba 50 ya ili pakati patapera village mangarira kucharekera okuhonde kutesera village pachipandea kuna rutukuchezo rakachipandea nemusi wa 6/07/2025 kuitira nyewa vamanharo veyamudare kutaure kuti munhu aiva mumba mako yekurara pakati pousiku ndiani wausina kutaurira pakauya Murambiza mumba mako umu ndomuzaya kunga mangara sabu Choka jangami mozaya mangari waibu Mutenda ukubvumaire kana kuramba ndiri kubvuma mumba mandinorara manga mune muenzi asabu kutipe zvakazara kuti sei mati mimi wewe utozotowara naye mumba umu ndiani nyaya yekuti kuda kuti itaure konzo yekuti tine Murambiza yeye akazere sorry panyai kana mawitness vachazoda kutaura kana vari kubuda ipapo amufakaziri nyaya yamanzu nekwatiwa kutaura nyaya ndamubvunza mukomana ndamza zvoezvo zvine zvingondendeka chii chikonzero tine yakandidai chokwadi indakabva kuno zviita sei zvokuti mangwana kuti vheji ravo rakaindekendeka zviita sei ndarakotaura panochimina chichazoitika tanzi pawanikwa munhu arumbawo ndikati tazoti ko munhu wacho ndiani tine yakatanga kutsika-tsika kuti bvunzai madzimai ndikati aiwa iwewe tikuti ndinokuona munhu tandaiwa bvunzai madzimai madzimai akazobvunza vakatanzi aiwa ini munhu wanga ndinaye munhu wekutotito saka wanga ndinaye mumba yangu ndikati iwe mvuradzo kasina tine ndikati iwe tine chindiudza kuti wekutotiwa kwamuona here kazikwe wakaonani ndandakaona sekuru achibiro ndivangari kuti ndivavari munhu amai tipei zvakazara kuti akanga ari mumba imomo ari kunzi kwakanzwa kundekendeka kwaitika mumba imomo nokuda kutaura koko vanhu mungatitsanangure zvakazara here kuti chii chakaitika mukati mokunzi imi muzonzi mimi maita chimina dandadzo handizokwanisa kuombera pamusoro echangamiri tine akasvika pamba pangu muri mumba ndibvise bhasha iro ngekuita kunge munekiso vanotora wanyatsotora makachena kana kuchena kana makaita sei tine wacho hazi muna ndi asi muna ari munhu aiwa ngakude tine yaiko ine yakutaurwa nyaya iyoyi tipeti tinei Murambiza akauya kumba kwangu semunhu aiziva imba yandinorara ndine dzimba mbiri pamba pangu bedroom nekicheni shuwa musi wakauya kumba kwangu kwanga kuno aenzi vanova sekuru vangu sekuru asvika ndofunga semunhu andinoremekedza ndakavawaridzira mumba mandinorara inini ndakapinda mune imwe imba ndina Richard ndakarara mune imwe imba tarara mune imwe imba mapasi Richard anga ari mukomana wangu saka ndakarara mumba mukicheni naRichard shuwa ndakaona tine akauya pamba akanoka dhoo ini ndakarara mukicheni sekuru akabvunza ndiani sekuru tine akadaira kuti ndini tine zvikanzi kwakanaka here zvikanzi ndikuda amailidhi sekuru akati amailidhi uri kuda havapo vabuda pana chinditi ndaenda kumira zvikanzi nguva yoshuwa sekuru akavhura dhoo
wakamuti apinda muno. Tine Murambizi akapinda mumba manga sekuru. Inini ndopa ndikati kuna Richard wanga ndinaye, Richard uri kuona zviri kuitika pano panapa nakumira musha. Akanditi ko chii chiri kuitika, ndikati uri kuona munhu anokati uyu murume wangu pane zviri kuitika. Ndofunga Richard akandibvunza kuti saka todini, ndikati iwe ngatibude panapa nditoda kuti tiite chinoisi. Shuwa naRichard takabuda. Tati fambei naRichard ndopa ndikati iwe taisaona kunze kutonhora. Ini handina kupfeka juzi. Handina kupfeka bhutsu. Chindimirira panapa ndidzokere kumba ndinotora zvinodziva. Shuwa ndakadzoka kumba. Ndadzoka kumba ndakasvika kunoka mumba manga muna sekuru. Ndikati sekuru ndikumbira kutora zvinhu zvinodziva. Tema ndikapinda mumba ndotora juzi nebhutsu ndakuda kubuda. Ndopa ndikaona light richiuya. Light richiuya ndopa ndikaona mbi yangu anga akabata chimuti changa akabata chishedza murume pa next door. Sidhani muka uye kuno. Ndopa ndikadzoka mashure. Ndikati sekuru panze paipa. Zvikanzi chii? Ndikati baba tine auya. Asi akabata chimuti ane vanhu vari kushedza pane zviri kuitika. Sekuru akanditi uri kuti pane zviri kuitika. Asi wanga usina here tinei? Nokuti wabva panapa uchiti uri kuenda kumhiri. Ndikati aiwa ndandisina tinei. Zvikanzi wanga unani? Ndikati ndanga ndina Richard. Ndofunga takatanga kunetsana nasekuru. Ndakasvika inini pakutozopopoti ndati sekuru tamukuita mukutononoka. Budai muteere munhu ndinokwadziwa. Awa ndofunga akasvika pakunditi kwara. Ndakati aiwa inini nyangu ndakakwara hapana problem. Sekuru kuti abude. Ndopa kuti zvino ndiri kubuda panze ndiri kuona mbi yako akabata chimuti. Ndakabuda ndichienda apa sari pachiita here noise. Ndikati nyangwe yakaita noise asi mwana wewanhu uyu abuda ari right. Chandisiri kuda ingozi hapana chakaipa nyangwe inini ndakakwadziwa hapana problem. Mfunga sekuru akati manje nechimuti chaakaita chaakabata kuti ndikusiyeka panozoita noise isingaiti. Ndozonzi inini munhu mukuru ndandiri pano. Zvinozobuda kisha yakanaka here. Ndopa ndikati manje sekuru tasemune kuti munhu kauyu anogona kuvhiringiwa. Ndakuchikumbira inini kuti chindihwandisai. Makandihwandisa mutera Richard. Nyangwe akazopinda anogona kunditsvaga akandishaya. Uyu ndinozotaura naye mangwana kunze kwakachena semunhu andisiri kuwirirana naye. Shuwa sekuru ndakabva ndapinda mumba ndahwanda pasi pemberi sekuru wabuda ndopa ndikaona tine Murambizi nevanhu vakamutsa vachipinda mumba. Shuwa akavhura muwadhiropu akanditsvaga akandishaya, akaenda kukitchen unit akanditsvaga akandishaya ndaingonzwa kuti gwede mudzi. Ndopa akauya kumba kune masaga emambaira anga ndikarongedza kumakumbo kwembedhi akasumudza akatsvaga akandishaya akazopfurika pasi pembedhi. Akandiwana ndofunga takakurukura. Ndakamutsanangura mafambiro ese akaita nemapindiro akaita nemabudiro angaita nemunhu wanga ndinaye. Fata tokumbirana sori nyaya yobva topera akadaro. Akanditi alright ndichazodzoka mangwana tokurukura nehasha dzangu dzaserera. Shuwa mangwana yacho tine akazouya kumba kuri kuseni. Amaditi ndiregerero nenoisa ndikaita pamba pako pane zvaitika. Sori zvako. Isusu tisapesane nokuda kwevanhu kana kuti kwemashoko. Inini iwe ngatirambe tichiendera mberi parudo rwedu bva yangopera yakadaro. Iye ndikubva azvitambira kuti iye mamuita masanganiswa nokuti chimwe chikomba changa muinacho. Iye ndokubva aona zvako kuti ndikukumbire madzimai kuti chimwe chikomba chandazowana unacho ichi chakanzi unacho regero zvako kudodo ungawenderere mberi. Akazvitambira. Sekuru wakwake semunhu asina kundibata panguva ndine munhu ndandamubudisa. Ndomatauro yakaita iyi isingazozwa mupfungwa dzake nemunhu masi. Uyu wamaita aperekedziwa nasekuru uyu chakaizoitika chii chekuti vasekuru vabuda masara muchizowana mumba sekuru wakazoita seya? Uyu kuti aperekedze ini ndakapinda mumba ndine chinangwa chekutora zvinhu zvinodziva kuti nditeere mbi yangu uyu wanga ndabudisa pamba. Ndapinda mumba ndatora juice nebhutsu kuti ndichibuda ndopa ndikasvika kusangana nembi yangu akabata chimuti achimutsa vanhu. Inini ndopa ndikaona kuti apa pachabudika pakutoita hondo. Semunhu ndasingade hondo usiku. Ndati sekuru ava vakazoita sei sekuru sezvo imimi manga vakuvigaika. Sekuru vakazobuda panze here vachienda. Sekuru vakazoita sei? Sekuru akabuda achiteera munhu. Zvekuvakumbira kwandikaita kuti teerai munhu. Wakamuwana imunhu wacho? Zvakutoda iye
Richard wacho kuti wakazoonana here because panguva yacho iyo handina kuzokwanisa kuti nditaura naye semunhu anga akatotsamwawo nezvakaitika panguva. Neuyu Tinei akaziva here kuti akaona ine Richard Tinei haana kuona Richard. Saka imi mamuri kuona here kuti ndosaka Richard akakura kuti ndisekuru nokuti Richard wamuri kutaura imimi sekuru havamuzi, iwe Tinei haana kubvira amuona. Munhu waakatoona akanga akatasana nemi panguva iyoyo ndisekuru. Ine nichinozobva chati Richard azopupura kuna Sabhuku kuti vanhu ava ndaona zvakadai ndichikuhwanda pasi pemubhedha. Animukuona mimi pamukuti makazoenda kunohwanda. Shamwari yenyu maihwandire zvenyu pasi pemubhedha. Mimi muchiziva kuti nyaya idzi haizi nyaya iyi uyu ndinotaura naye. Nokuti Tinei ndiye akazesa alamu kuna Sabhuku. Mushure mekunge Tinei haana kuona munhu Richard, akaona sekuru wenyu mimi achipirwa. Muona? Saka dai anga chinzi akazoona Richard, Tinei aitoshaya zvekutaura because aitoti apa handichazocheche kutaura panga pasisina nyaya. Mukuzviona dambudziko ramukaita here mimi amai. Asi mimi manjika munonetserawo kuti sezvo zvenge zvakamira sezvozvo kunyepa kuri kwakazara pamuri. Muri kuona mbwe kunyepa too much zvokuti dai Sabhuku manga musingafaniri kumunetsa kufamba saizvezvizvo zvaari kuita izvo. Anobhadhira munomba mari yebhazi. Nokuti mimi pachezvenyu munoda kuunganidza umboo hunokubatai mudare. Panga pana Richard. Munhu abudisa nyaya haasi kuziva haana kuona Richard. Richard izvozvo pari zvino zvika mungadai makatomusiya zvake akazorora kuti musiye isu ndiyo angogara. Isusu tidhilei nenyaya yekuti aiwa ingiriri yokuti maybe ndiye anga atoda kuuya kwandiri chichienda kudhilai. But Richard wamukutsvaga kuti akubudisei munyaya manje. Vese vari 2, sekuru naTinei hapana akaona Richard. Because sekuru mukubvunzwa kuti sekuru vakazoita sei? Richard havana kumuona. Richard akanga ari kupi? Akanga aenda here kuti bongozozo risaitikira ngamahwanda. Imi musiwe waikutonga ipanako last director. Mungadai makatotaura zvamataura nhasi zvino usina muzamano wako udati kaipedza. Handiti saka isitiri kuti makatoviga munhu anova ndiye akonzeresa kuti vanhu vazengezeke kuti ava mai avanorara nasekuru zvezvo aitetekera ika ndopanonyaya manza hapana kubuda hapana kujeka musiyo uyo that's why takutora kuti hemupupure kuno imuri romwe saka tinobhadharisa ivi kuti vanhu vazive kuti kana dai munyange musina kurara navo bhata kutoti mukarara navo nokuti makaviga nyaya. Kwanga kusiri kuviga nyaya asi kuti semunhu unenge usingazivewo amai first time aifana kukutakanusai sekuru machoko yasangana sekuru ndo aifana kutakanisa kuti imi makufana webara uyu munhu wamuunza pana pamuzukuru wamuga ari marume hoko aifana kutakanusai but imimika makatoti inindiriki saka imi mavigwa imimika iye akazopinda akakuonai anogutsikana here kuti makavigwa kana kuti imi makamadohwana kuti savanhu makararamisa. Amen. What's my class has it? But don't run a mama. Once when I see group has been bid, a papa man. The papa chitty Baban Vesa, which is when they were carrying a name of Mambo, Pawaka, no longer Joe, started to was one day, it was been better with you and answer one. She could not but Baba, men who go in the past. All good, that thing was mistake was right of the one was wrong. I think some would have a china and the same way. That's the thing was about one to see. Whatever put in my room, don't you move up. Aineekusaziva nenyaya yekutya kuti semunhu unenge uchifambidzana naye unenge utozivawo maitiro yake nehasha zvakatoda isondo zvangazikani kuti
Witness uyoyo anonzi ndechikopa yacho. Sabu. Kau yang Israel. Dia ungatipe zvipi zvawakwanisa kutipa zvakaitika pamusoro pomudzimewa. Chidimbu tine unogona nyaya iripo ndekuti iwewe tine pawakasvika pamba pomukadzi uyu nyaya yamunomudare iri kuti tiudze mukadzi kuti ndiani wangoona imumba pakati pousiku. Saka pawakasvika pamba pomukadzi uyu iwewe wakaonani? Ndakana kumuona ndakaona pamba pake paina sekuru. Wakaonani? Pamba pake paina sekuru wake ndo ndakaona. Sekuru wapi? Chipiro. Kuyo kwazomuona kuti uyu panguva dzandakataura nasekuru vake anakumba. Kwazomuona rini? Mangwana here kuswera mangwana here? Aiwa. Tiroro patozobuda sekuru vacho muso wacho uyu ndakazomuona aripo nditomutsvaga nekuda kuti ndachida kumuona panguva yacho ndopandakamutsvaga panguva yacho ndichizoona auya asi panguva yandakasvika anga asipo. Right. Wakasvika iwewe 12 midnight. Wakasvika iwewe uchinoka mumba makanga munani. Mamina sekuru vake. Wakataura nawe here? Kwa hiyo pawakazopinda iwe mumba kuti iwe uzowana uyu sekuru vakanga vari kupi? Vangu vabuda. Alright, uyu wakazomuona papi? Uyu anga ari pasi pembedha. Aiwa ndei sezvo vanga zvakanga ari pasi pomubhedha. Pane zve zvakazotaurira iwewe mushure kunge waona ari pasi pomubhedha iwe uchimubvunzawo. Ndakamubvunza. Aiti kudi iye ari kutsanangura kuti ndine munhu wanga ndiinaye. Saka ndo zvazondipa kuti ndizowanda ndasvika kuropa. Alright, it's okay. Ikoko kwesuka isi changa tichida kuedza kutarisa ndechekuti panguva yawakasvika iwewe wakaona murume anonzi Richard. Saka murume anonzi Richard ndiwo uri kuti hauna kumuona. Uri kuti wakaona sekuru ndiwo vengu vari mumba. Same room yauri kutaura kuti wakazoona uyu ari pasi pemubhedha ndizvo ka? Ndizvo zvoka. Nekuti tichengeta vanhu vanombohadzama kuti sisofenedzera nyaya. Saka kureva kuti panyaya mukadzi wako anga achida kubatsirwa naSabu kuti Sabu vasunge the right person, vasunge sekuru. Wanzwisisa? Mukadzi wako aida kuti iye asasungwe ndiye, aida fana kutosungwa apa ndisekuru vake kuti anudze kuti nemwana wako wewe waitei wokonewa newe natinei muri tumba. But mukadzi uyu anonyera. Saka iye ndobva azosungwa manyina mwana. Wanzwisisa? Saka uyu ari kubatwa nemhosva. Wane kunyepa 2 yokuhwanda pasi pembedha kurodza kuti uyu ane makuna yaaita. Unzwisisa? Kana uchimubatsira uchimubatsira pakubhadhara chii? Bose danga akangotaura nyaya iri straight, sekuru ndiwe waifanira kutopenalizwa apa. Kuti wewe sei waita izvi nemuzukuru nokuti picture yacho pawakasvika iwe uchiwaona pawakazosvika uyu futi uyu uchimuwana nzvimbo yako, nzvimbo yakamuwana ndeiri shiti manje. Bose pasi pemubhedha apa hwandiwe. Saka nzvimbo idzodzo manje ndo dziri kokai. Nokuti uyu haifana kuhwanda. Haifana kutanganisa kuti
sekuru andidika otora iwewe chimwe chikomba chechika ichi chouya sekuru ototi musawisane asi iwo muzukuru romwe otokaidoko muzukuru andidika but nhasi choona manje iwo vaoda kuti sekuru ndo vapinze munyaya yekuti vakaita makuna-kuna kati iri nyaya yekuti iwe waiti ndiwandise the same imba ina sekuru vakarara mupi saka vanhu kana vaona iwo ubude umwe iwo zvawanaka uri imomo vanoti kudii vanoti mamakarara mese anoona Right, saka atifungo kuti ticharamba tichakekucha chakamira mwana wenyu akatadza akada kukonzeresa kuita makuna-kuna kuda hapana kuda akaitika asi iye ndiye akatadza nekuti iye akasanganisa mhuri yakanga irimo mukati momo yakada kunyangadza sekuru handizive kuti michangamiri mimi munomupa mutongo wakadii dumurei right nyaya iripo ndeyekuti aine bhadhara mbudzi mbiri kuna saba dzinodyiwa nemachinda aripo yanga achipomera bhosa saba kuti ari kuregerera nyaya nobhegeti tinotutira zvemafuta zvinoenda kuna sabhulo nembudzi mbiri idzodzo inini mambo unonza mombe 300 plus chakamire vanodzikisa mitongo kuti amai ava vanofanira kubvisa mbudzi mbiri dzinoenda kuna sabhulo zodyiwa nevanhu panenge bhageti roupfu mbudzi mbiri notuita zvemafuta yekuti vanenge vachirunga kuti zviendeke asi iye nokutadza kaakaita changamire vanomupa murango kuti iwo anofanira kubhadhara mombe na changamire kana kuti $300 pakati yapo zvinhu zvachangamira asi ndaitawo chichemo kuti madai ndachikumbira kuti mukwanisa kundidzikisira uno kuti pari zvinopinda ndikurarama kwawo zvandinokwanisa kubhadharawo kuti ndisazonditi ndashora dare mira unzweka iwe unozvikomba zviviri kana chimwe chikomba uchachida wakuda chikomba chimwe chete ndeye ari apa andidika unofanira kukumbira kutobhadama nomwoyo unoda nokumba rudo uchakufadza kuti iye akubatsire kubhadhara mombe yataura changamiri uyo omuratidza kuti chimwe chikomba chikaichi harichachida zvachose ndafurira pasi madzare anziyani yani tine murambiza amurambiza madzimai enyu kaya kana madzimai apana mhosva anobhadhara nomukana murume anditi asiranani saka kuchema kwako wega kunochema une chaukabata une chaunacho hauna saka unoda kuchema une zvawabata kuti changamire unaenda wanawo izvi zvino ukangoti wewe kuchema pasina chaunacho zvinobuda here murambisa iwewe secret ikarati fefe aisi notaura chatinoziva kuti kare vanhu vaigura vamwe vaitenga mombe vamwe vaitisa kuchikongo anoonaka zvikomba zvichita sei zvimanje wamazuva mukuru wamasebe anoonaka chako wakapiweko ikupa wakahuyiwa anzi ndakapiwa mabhisho saka tinozokumbura todza kuti uda kuteta kuna changamiro yamberi kuti uchateta nomukono wakaise ati mukadzi akavura mayambana mbudzi mbiri bhazi reupu handiti ka masabu sabu wagenda kusereka muto
noveli kumusha ndoba kuti usavuke ipapo Mari ada. Assalamu alaikum. Mira. Right. Judgment. Mambo nedare vasera nyaya. Lokubata charekera kuti nemazosai kunyepera dare. Kuti aive mumba make panguva dzapakati peusiku ndiani zvaita kuti nyika iti pakaitwa makunakuna. Napo Ruthi anobhadhara mbudzi mbiri, bhagidhi rehupfu pasabhuku uye mombe imwe chete kwamambo ne$20 yedare musi wa 27/2025. Chakamire mati 2 liters. Chakamireka avise vatopa judgment mbudzi mbiri idzo dzikenda kuuraiwa dziji vanofirechi vakanzwa mbudzi yainzi chichiyei vakaenda kunoja mbudzi kuti uya achene kunzi zvaakaita zvacheneswa anoona saka haivhisike manje Aita basa. Sunungurai dare. That's number 52 Changamire.